Right, muri yeZimbabwe zvinhu zviya zvatanga manje. Nezuro pane post yakabudiswa neCosva panapa vachitaura kuti zvoni Matanga reported to his office today in his police uniform. His argument is that he wasn't served with a letter of dismissal. He only saw the letter on social media. Police support unit Romeo troop on standby now planning to remove him from the office by force. Ndo post yakabuditswa zeta rapika tiki yo ko matifungirei vakamhanya kunopindura but nyaya yange yatobuda yadeuka yange yatodeuka and chandrazoona patsamba yavo iyo vari kutaura iyo press statement yavari kurelease yavakarelease vari kuti the Zimbabwe Republic Police dismisses social media postings attributed to Cosva and other sites alleging that retired Commissioner General of Police Godwin Matanga reported to his office today in police uniform claiming that he was not served with a letter of dismissal. The post is totally false and should be dismissed with the contempt it deserves. The new Commissioner General of Police, Stephen Mutamba, is effectively taking the full command of the Zimbabwe Republic Police in its entirely with no hundred. Contrary to the allegations, there is no support unit Romeo troop on standby. The Zimbabwe Republic Police cautions individuals and groups trying to sow discord in the organization that decisive criminal action will be taken for the law to take its course. Vapedza zvavo but chandakazoona ndakaona nge vanhu vacho vanga vatanga vaisa post yacho vanenge vakazonoidzura. I don't know chinhu chinongoitika zvinoitika kuZimbabwe so vozvetara kuti tichazopedzerana mutemo chata basa rawo. Isusu tanga tatoposta for your own information. Isusu tinongotaura zvinhu zvine zvichiitika mumastrits and don't expect us kuti muchazouya tichizonzi tadelete video. Sorry zvenyu hatikwanisi kunge tichiita izvozvo because isusu tine chida kuti vanhu mukada kunyatsotarisa maupdates edu ndekuti munonyatsotrace kubva kwazvakatangira kusvika kwazvava. That's why tichiziva kuti even kana pakaita munhu anenge anyeba tinogara tatoya totaura kuti ninga anga achiti zvakati so that mushonga wepropaganda kuita sei kuiexpose munenge makuziva ninga akambotraya kutaura zvakati goreriya ninga akazotraya kudai so goreriya so munenge munyatsoziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Tiri ipapo ndiri kuzoonawo vamwe vari kutaurawo kuti Godwin Matanga's friend told him to put on the uniform and show up at work. Matanga did not actually turn up at work, but his friends think he was unfairly retired and that he should have just turned up at work. Retired age is in forces was recently reviewed. Saka nyaya yakazoitika futi ipapo handiti ndiye kudai so handiti I think ndakamboitaura nyaya icho nchiti vazokuwedzera futi retirement age kureva kuti the guy akapinda wacho ane 63 ka saka panenge pauda kutonzi aite sei anenge atomudhuze zvakabva zvawedzerwa kureva kuti pamwe vakamuvhurira mukana kuti amboita sei ambomhanyo kupolisi ikoko panguva yakati rebe because inini pandakanzwa nyaya iyo ndachoti ayo saka zvakureva kuti Kamatanga anogona kutosvika akatotanga kuti taona haro dzacho akati ndakutoda kutodzokera pabasa because inini zveretirement izvi manigirigini yacho yakabva yawedzerwa. But the funny thing achingobva utoretire ndobva pawedzerwa zveretirement age pane nyaya ipapa because maZimbabweans vanga vagara vatanga kupopota kuti ayo muri kubvisa munhu ane 62 muchiisa ane 63 boy here yamuri kuita iyoyo ndo paida kunyatsonzwisiswa nevanhu veZimbabwe ipapo. So ndichiona imwe nyaya zvekare hama dzadiwa imwe iri kuitika mastreets hazvinomira zvakanaka vanoda politics ava aya kuZambia pane vanonzi detective inspector Titus Piri was arrested after releasing the suspects from Leonard Chele police station in the capital Lusaka before running away himself. Saka chiri kuitika ndechekuti akabuditsa vanhu 13 masuspects achivati budai mucelebrate new year. Saka pakaipa kudhakwa bherera vanhu vanodhakwa vari pabasa and I was thought kuti nyaya dzemafirimu zvinenge zvichiitika nezvepolitics nechi zvinongoitika kuZimbabwe chete. But the funny thing kwese zviriko kunana Zambia ndiri kuonawo zvinhu zvinenge zvichiitika zvakasiyana siyana. So muri yeZimbabwe ndiri kusiyira ndine audio yekuMozambique zvinhu zviri kuitika muMozambique right now. Thank goodness this time around yanyatsotaurwa neShona nemunhu ari kugara ikoko but achitaura zvinhu izvi in Shona. Saka ndoda kuti munyatsoteerera mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section but kuneva ne something to say kana kuti unenge une information or something chiri kuitika kwauri ikoko kana kuti zvinhu zvauri kuona zviri kuitika munyika zvausiri kufarira or anything you can
comment panhamba dzandakuri kusiyirai pascreen ipapo, motaurawo kuti muri kutiwo kudii, muchitaurawo nyaya dzenyu dzemunenge muchida. Nhamba ndidzodzo, saka ndichakusiyai muchiteerera this audio zvekare moita yamuri kuita ipapa. Ndauya nenyaya diki diki isina kukura maningi, but inyaya hombe nemaitikiro azviri kuita. Ndinoda kungoti tionesane kana kuti tiudzane chokwadi. Ndiri muno muMozambique kwenguva refu. Maitikiro azviri kuita kuno zvakasiyana nezvatiri kuona panyuzi. Vanhu vari kuverengwa kuti vakafa vashoma nevanhu vafa. Nekuti izvozvi so patanga protest iyezvozvo yekuti koti yataura kuti hawina ndichapo, vanhu kunoku vakagadzira miseve, vagadzira miseve vakuita against mapurisa vane pfuti. Saka ivo vanenge vachishandisa museve. Umwe mupurisa akarohwa nemuseve mudumbu ukanobuda nekuku akatofira pasport ipapo. Zvese izvozvo hazvibude munyuzi. Saka zvazviri kuita ndezvekuti vanongoburitsa zvishoma, uye zvinobuda ndezvekunenge kuri pedyo kune majournalist. Asi mukatarisa izvozvizvi, mukatarisa kuti dzimba ngani dzapunzwa, dzimba ngani dzaparadzwa, vanhu vangani vaparadzirwa misha yavo, hakuna kutombomira zvakanaka. Chikumbiro changu chandinacho ndechekuti maZimbabweans ngavasatambe neupenyu hwevanhu, especially kana chiti maZimbabweans ndototaura Mnangagwa ndiye wandoda kutoedza kutaura. Ngavasatambe neupenyu hwevanhu. Dei anga ari mumwe ngaabude munyaya yemuMozambique, nekuti munhu wese ari kungobhurema iye kuti ndiye akauya nenyaya dzekubiridzira, ndiye akauya nesystem dzose dziri kuitwa muno. Saka izvozvo zviri kushayisa rugare mazimba vese vari muMozambique, zvokuti kunzwika uchitaura language iyo uchitozviprauda kuti ndiri muZimbabwe zvinogona kutokusvitsa pakaipa zvokuti unogona kutosiya sadza same day. Saka zvinhu zvacho hazvina kutombomira zvakanaka. Saka moto uyu mabatidzirwo wawakaitwa ndewekuti ngatisafare kana kupembera tichiti kwedu tiri safe, asi nzvimbo zhinji dziri mudhuze nebhodha dzese dzinogona kuafektwa nemataurirwo azviri kuitwa. Vari kuti tiri kufanira kuspreada kusvika kuti Mnangagwa wacho anofanira kunzwa hit yezvaakaita. Saka hit yacho obvious kufa kwevanhu. Isu kuZimbabwe tototya kuprotesta tichiti aiwa tinozouraiwa. Pakauraiwa vanhu 5 chaivo kana 3 tengeta kuti he pazofa vanhu, he ngatidzokei kumashure. Zvisi ndizvo zviri kunoku. Zviri kunoku vanhu vari serious, more than serious. Saka mukaita zvekutamba munoona moto nezviri kuitika kunoku. Ngatingoudzanai, tongoudza mukuru wenyika, ari kuzviti mukuru wenyika uyo anonzi Mnangagwa, kuti ngaasiyane nezvenyika yevanhu, haisi nyika yake. Ngaasiyane nazvo, kana zvekuisa zvemacomments ngaasiyane nazvo, nekuti akaramba achingoisa macomments anokuvadzisa vanhu. Ari kukuvadzisa vanhu. Iye haasi kufila zviri kuitika, but end of story muchaona achafila hiti yenyaya iyoyi. Ndiri kutaura saizvozvizvi nekuti tiri kunzwa nemaitikiro azviri kuita. Handiri mukuona apa tichiri paV8 iri kunzi iri kufanira kukwira kusvika paV12. Saka hatisati tatombotanga izvozvi. Saka pakaipa ngatisanyeperanei machinda, ngatisanyeperanei. Tikatamba nezviri kuitika izvi muchanzwitirira henyu. Ndinotenda.